It is said vakomana veBBC Zimbabwe vouya panapa vachitakula neimwe engo paishu yatiri kuona kuti muzora nhasi mwana wese wemunyika yeZimbabwe ashamisika achimuka achinzwa kuti aiwa zvigananda sori zvavo. Panapa patiri kuona kuti munyika muri kuudziwa kunzi aiwa the security is on high alert. Panapa tinoona kuti vakomana vasiri kuzikanwa kuti ndivanani vabvepi vanouya vachinoataka vachinobhomba pamapremises ezvigananda but wotadza kubatiwa. Tondobva subscribe like on the bell kuti tipinda panapa BBC anobudanyira achiti boom, it is said Chival's standing office is bombed. On his last statement, Geza told the nation that now they are going for action against Zvigananda. It also reported that Tagri's garages have been bombed. Ndo mashuka tiri kuona kuti aiwa mashuka atakwana bombo shogeza ndo zvatongokwanisa kungolinga panguva ino tichiona kuti aiwa ndo zvakutoitika zvakatakwana bombo shogeza zvakataura in his address kuti kubva nhasi chitanga ikuona kusvika musi wa31 zvichaitika zvatakuona kuti mukomana wanzi bombo shogeza vanogona kumusaiza kana kuunderestimate his capabilities. But pana tiri kuona kuti akutotanga kutoataka vanhu vari very very influential and controversial vanatagwirira vanozikanwa kuti vane mari vana Chivhayo aiwa nevamwe vese amongst others. Panguva ino toona chibhomba kuti we do not know kuti who is going next panguva ino zvokuti ivo pakutora vachiti vada kubvisa mutungamiri wenyika musi wa31 we do not also know kuti vakamborongei vanei vari kutemba nei who is supporting them. Mashoko ari kuya panapa vanhu ava kuona kuti ava zvakunakidza nyika yeZimbabwe vachiona zviitiko zvakadai zvichiitika. Panapa tichiona macitizens aiwa vari ngori kumatirisa vachinyatso kuona kuti aiwa the ruling party pachayo ngoona Bombo Shogeza is a member akanga ari member weCentral Committee yeZANU-PF ndo vatanga kuatakana. Opposition it has been destroyed. Opposition yava kuona now ZANU-PF is now paving way for the opposition wamoziva vanhu ari kugonozonjamisa. Ngoti mafungiro enyu muri kudipa musiri pechitiko ichi. Pinda comment section medu musana subscribe or like chinotoa bell icon.